Saya anak saudara su. Dia masuk agak cukup dia atsimiri apa? Ayah rai. Tadi kau dah main. Wih saya kurus. Ayo sino fama kana suara. Tofa rebi. Muka. Sawira. Mwari vanoshamisa wena. Kumutsa munafa. Kutuma mtumwa wavo. Kuzotitira maninji chokwadi miracle. Mwari vanoshamisa we. Mwari ndi mwari vanotigonera we. Unotendei? Ndi mwari vanogona kuronga. Ndi mwari vanogona. Kumutsa chokwadi munhu angafa. Kungobatsirana. Waita Sawira. Mutendei zvino. Aiwa mwari ngavakudzwe chokwadi. Mainini? Chokwadi Sawira maita. Mutendei. Unozodei? Mainini we. Mai guru. Matiko mai guru. Sawira akuenda ka. Sawira. Ndiratuma yeo. Tiendai. Maruwa mumire. Nanga ndichigadzira zvokudya kachimirai mudye. Aiwa zvemunokwanisa kuita ka. Munokwanisa kungopakura. Ndodyira mberi. Aiwa zvakanaka. Alright. Netuma yeo. Ndiraituma yeo Mainini. Musadira twakatushoma isati twakatuwandiri. Ndi mwari vanogona kuronga. Mwari vanogona. Mukagweta Discord. Aiwa ndazvako Sawira kana uchidegwa unogara nemapoto zvese nendiredzo. Aiwa zvaonekwa. Mwari varobasadze chokwadi. Aiwa mokaisa panodziya kuti mvura ibude mumwiri. Tofa. Tofa rebi. Sawira akuenda. Sawira akuenda. Itabai. Bai yeko sane simba. Zvakaitira zvirauro zvangu izvi. Aiwa mwari ngavakudzwe Sawira. Zvaita basa. Ndorga pamawemusa. Aiwa endai kana mabata munati pawo. Mazwana kuna muramba ndo ine zakati Aiwa zvakanaka Sawira. Vasikana. Nyumba mangu amuna rugare kuchema mere. Dutira doro kutiza namo. Moyo mangu ndashaiwa zano. Ana mai guru. Murume wedu anosienda hake kudoro. Asa asati asvika nguva dzakadai asati adzoka kumba. Amuona kuti zvanyanya izvi. Inini chigariro chandakaita nemurume uyu Mainini. Asati ambosvika nguva yakadai asati adzoka. Urawangu hamoko. Ini hana yangu iri kundirambira. Ai, nai mai guru na Mainini. Asa hamufungi. Mukungotaura kuti murume wedu nguva ino asati adzoka. Chinotikonesa kuti sumuke tinde muraini kunobvunza kuti kumamboona here vanyeve chi? Zano rakanaka. Kana tinoshaiwa kunde ariko koko vakaenda toenda kumapurisa basa ravo ringavari. Aiwa ndizvozvo nai Mainini izano rakaipa iri. Handei kumapurisa na aiwa handei. Handei vasikana. Munovawana vanyeya. Yeah, all right. Marama. How are you? Hey, this is what's it. Just by Magani and Amai. Attend this.
Wakanaka yana. Tokubatsira ini bwana. Mainini taurai. Akatauriwa kutanga munoenda akashaika. Akaenda kudoro, haana kudzoka. Anosimboenda hake achidzoka zvakanaka naka. Zvino apa nguva yachanyanya kurebesa asati adzoka. Saka tanga tati tiuye kuno kumapurisa nenyaya yanetsa yekupondwa kuita vanhu. Tati tiuyewo kuno kuti batsirewo kumutsvaka. Makagumisira kumuona ari pamba. Nezuro mwana. Kuwa imi mbora anana. In-laws. Tose tiri vakadzi vake. Saka muri akaenda kundari nezuro asati adzoka. Saka makadini kuya nezuro pamamusha. Tambotsvaga mudzishamwari dzavo. Mwana. 24 hours zakwanira. 24 hours asati zakwanira. Kana mechiti nezuro makusenda. Asati zakwanira. Asati zakwanira. Ai 24 hours dzakwana. Nekuti nhasi tarara pasina arara nemurungu. Anozviita here. Asati ambozviita ndokutotanga ikoko. Nyaya iyo inotinetsei. Vozi murume wenyu chidhakwa kati. Apa 24 hours asati zakwana. Saka kuti tizoti tirwe nezvizvi pamwe akadhakwa ariko. Isu hatisi kutaura kuti anodhakwa usiku. Tiri kutaura zvekudhakwa masikati. Kwete zveusiku ambulisi. Inzwai kana mai. Imi mega mataura kuti murume wenyu anoswera kuteerera ndara. Ndizvo zvamataura. Anoswera kuteerera doro. Hatina kuti anorarira dhari. Anoswerera kuteera doro. Saka tingamutasaurira kudoro. Officer. Pamwe ndokwachiri kana. Officer. Isu pano taizoripota missing. Kuti kuzoka kuti murume wadi chidhakwa. Chinoziva kuti murume wadi chidhakwa. Honai manje. Ndosaka ndati imimi nyaya yenyu inonetsai. Murume wenyu aita zvipaita zvedora. Imimi zvamungakwanisa kuita. Get back to us after 24 hours, then we can start working from there. 24 hours kakwana then munodzoka panapa tokubatsirai. Aiwa kana mwana. Wasipadisa mwo. Mirai. Ini chingodibatsirai hangu ini mubatsire ini chete. Chokwadi tokubatsirai imimi seizvi mai. Tataura kuti get back to us after 24 hours. Aiwa kana ambulisa 24 hours zvamuri kutaura. Hazvibatsire nekuti 24 hours dzinochaya murume atodyiwa nemasvitira basa. Indakabirira kuti mupurisa 24 hours dzikwana. 24 hours dzikakwana nedziri pamutemo. Mutemo wako wakataura ambulisa. Amai. Ai, isusu hatigoni kuita basa renei. Imene mukutakaedza kuita basa renei. Kutadza kuita basa renei. Mukutakaedza kuita basa renei. Munoziva kuti hamuri kuita izvozvo. Mirai kutaura ambulisa. Kana machiuya kutaura kuti ndishandire murume wangu. Imotaura 24 hours. 24 hours ndizvo murume. Ndei inonzi insult yamakuita. Ai, ndakatogona kuvhurisira ichoketi. Isaita manechi. Azviita zvamukutaura izvozvo. Muzimbabwe muna mamuitwa zvoita zvamukutaura. Ai, kwamai. Inini ndava kuno kuzoripota. Vogai kunoata 24 hours. Ai, mozobata 24 hours. Aiwa, ndikazvida kudaro. Mozobata 24 hours amai. Kana ukadzoka panoita murume wangu ngezva zvakutaurira. Asi munozobata zvinotaura kuti akone basa. Vanonaka basa. vanonetsa mai hazvozosoreta varume vanoteera zviri vanonetsa mazhinji zvavo awanda panapa unozopedza atenda kundari after 24 hours hawaunozoti wozosangana nekana munzira vonza takamuwana vazoki ero kushandiswa nomama Uye dzakadai kunzuro yambiri. Izire. Aiwa, nazitosenza. Saka wazoti ndopedzera mabvunguroka kuti pane mukomana wayo wakati aite dhoketi iroro haana kuisa here pepa racho. aiwa ndisikuona ndatsvaka kuisa hapana. Saka regai ndonondoita sei ini regai ndingodai ndimboenda kutivi ndobva ndangomuudza. Aiwa kutoro kwacho kuti bhozi izvi zvinova raitotaura dhoketiyo. Sei handiti kuite basa ndizovaizokomoteri charowa imamai. zvakaoma